tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvekare kuti makagona kubatana nesu paminamato yatanga tichikupai pasvondo rese. Ndichivimba zvekare kuti muri kunamata kwenyu kwose muri kurumbidza Mwari, nokuti tiri mumwedzi wokurumbidza Mwari. Haleluya. Tiri mumwedzi wokurumbidza Mwari, saka munamato yedu tiri kunyanya kusimbisa kurumbidza Mwari, tichivatenda, tichivakudza. Haleluya. Vamwe wenyu vakagona kubatana nesu paminamato yatiri kuita naMufudzi Kristu, mukatoziva kuti pose pose pavanotitumira mashoko anotitungamirira paminamato iyoyo, vanotitumira nendima zvikuru sei dziri muna mapisarema dzatinobva tashandisa tichirumbidza, tichitenda Mwari, tichinamata Mwari. Haleluya. Tanga tiri kudzidza pamusoro pekurumbidza ikoku. Svondo rapera takanga takatarisa pamusoro kuti kurumbidza Mwari kunoreva chii, zvii zvaungarumbidza Mwari pamusoro pazvo. Takatarira pamusoro panyaya iyoyo, tikabata zvakati wandei. Nhasi ndoda kuti ndingobata mashoko anotitaridza pamusoro pekushanda zvinoitika patinorumbidza Mwari. Chii chinoitika patinorumbidza Mwari? Pane zvinhu zvakawanda zvinoitika patinorumbidza Mwari. Kuna vamwe vanhu vangofunga kuti minamato yavo inofanira kunge ichingori yokukumbira Mwari, deno mandipawo icho, Mwari deno mandipawo icho, Mwari deno mandipawo icho. Aiwa, handizvo. Minamato hakusi kungokumbira chete. Minamato une zvinhu zvakawanda. Chimwe chacho kurumbidza Mwari. Kuvarumbidza unogona kungozviudza kuti nhasi ndoda kungorumbidza Mwari chete, handina zvimwe zvandikuda kukumbira, handina zvimwe zvandikuda kutaura zvakawanda wanda. Ndoda kungotaura kunaka kwavo, ndoda kungotaura zvakanaka zvavanondiitira. Kunyange mumagariro edu handiti ndo zvatinongoita mukufambidzana kwatoita navanhu. Dzimwe nguva ndinogona kungoenda kumunhu kungonomurumbidza, kungonotaura zvakanaka pamusoro pake. Izvozvo zvinogona kutokuwanisa zvinhu zvakawanda kudarika kukumbira. Imbofungai pamusoro kuda pangaita vanhu vaviri, mumwe achingouya zuva rimwe nerimwe achingokumbira mukoma kana kuti vazvanzi kana amai kana baba, ndokumbirawo chakati, ndokumbirawo chakati, ndokumbirawo chakati, zuva rimwe nerimwe ndokumbirawo chakati, pamunongosangana pega pega ndokumbirawo chakati. Poita mumwe kuda unombokumbira hake achidaro, asi oita imwe nguva yaanongouya kuzongotaura zvakanaka pamusoro pako. Ndoupi waunofunga kuti ungasungunurira chikwama zvakanyanyisa? Chikwama chako chinozonyanya kusungunurwa panouya uya anouya achikurumbidza, anouya achikutenda, anouya achitaura mashoko akanaka pamusoro pako. Nokuti munhu uyu wataridza kuti haasi kuda kungojuruja zvinhu kubva pauri. Anoda ukama newe, anoda ukama newe, anoda ukama hwakadzama newe. Haangokuoni sehomwe yaanongononokora mari, haangokuoni sehomwe yaanongononokora zvinhu zvaanoda, asi anokuona somunhu une zvimwe zvinhu zvinoyemurika paari. Kuda zvingava zvaukapfeka, kuda kungava matauriro ako, kuda kungava kunyemwerera kwaunoita, kuda zvingava zvimwe zviri paupenyu hwako. Saka ari kuona zvese izvi, saka ari kuona somunhu, haasi kungokuona sehomwe, sedura rokungonosvika ndichingonotora zvinhu. Aiwa.
Saka munoona kuti vanhu vanotitora sevanhu tinofambidzana navo zvakanaka, tinonakirwa nokuwadzana navo, tinonakirwa nokuva noukama navo, tinonakirwa nokufambidzana navo. Mwari havana kunya kusiyana naizvozvo. Haleluya. Saka toda kutarira chokutanga, toda kuti tarire kuna makoronike echipiri chitsauko che20, ndoverenga kubva pandima ye21 chete. Inyaya yaJehoshafati, vazhinji vedu tinoiziva nyaya iyoyi. Kwai zvino akati arangana navanhu, akagadza vaifanira kuimbira Jehovha nokumurumbidza nenguo tsvene, vakafamba pamberi pehondo achiti, vongai Jehovha, nokuti nyasha dzake hadziperi. Zvino vakati vachitanga kuimba nokurumbidza, Jehovha akaisa vavandiri kuzorwa navana vaAmoni, navaMoabhi nevaGomo reSeiri. Ivo vakanga vauya kuzorwa naJudha vakakundwa, nokuti vana vaAmoni navaMoabhi vakamukira vakanga vagere paGomo reSeiri kuti vavauraye nokuvaparadza chose. Zvino vakati vapedza avo vakanga vagere paSeiri, mumwe nomumwe ndokubatsira pakuurayana. Haleluya. Mona nyaya iyi yakati rebei, asi kune vanoiziva, Judha wakanga akombwa navavengi nemauto nendudzi nhatu idzi dzatiri kutaurwa nezvadzo, vaAmoni, vaMoabhi neveGomo reSeiri. Vakanga vauya vachida kuzoparadza nokuuraya Judha nokuparadza rudzi rwaJudha rwese. Bhaibheri inotaridza kuti vanga vakawanda zvokuti Jehoshafati paakavatarisa wakashayiwa zvokuita, wakapera simba, akangochema kuna Mwari kuti zvino vanhu ava hatigoni kumirisana nava, hatitombogoni kana kutomboiti tidze kuda kumirisana nava, hatigoni. Vakawandisa. Haleluya. Asi ndokubva vochipiwa zano naMweya Mutsvene, zvikanzi isai vaimbi mberi kwevarwi. Pamuri kufamba muchienda kuvavengi venyu vavo, vaimbi ngavange vari mberi vachiimba, vachirumbidza Mwari, vachiimba vachiti, vongai Jehovha, nokuti nyasha dzake hadziperi. Makamboona hondo yakadaro inonzi muri kuenda kunorwa, asi muri kuisa vaimbi kumberi, ndo vari kumberi. Varwi vari kumashure, vari kutevera vari kumashure, vaimbi ndo vari kumberi. Asi ndo zvavakaita, ndo zvakaitwa naJehoshafati. Bhaibheri rinoti kwanzi pavakaita izvozvo, vachifamba vachiimba saizvo, vakananga kuvavengi vavo. Vavengi vavo vakatanga kumukirana pachavo, vachiurayana pachavo. Haleluya. Vanga vari vatatu, ndudzi mbiri dzakatanga kumukira rumwe rudzi rumwe chete, ndokuuraya rudzi rwuya, ndokubetserana kuuraya rudzi rwuya. Vaya vasara vari vaviri ndokutimukirana pachavo, ndokutanga kuurayana zvakare. VaJudha pavakazonosvika vakaona pasisina hondo, vavengi vavo vose zvazvituna. Vakangosvika vangonopamba zvinhu chete, vangongotora zvinhu chete. Chii chakaitika? Vakarumbidza Mwari. Vakazvipa nguva yokurumbidza Mwari nokutenda Mwari. Haleluya. Tinoona zvekare izvi zvichiitika muna mabasa. Tinozviona pana Pauro naSirasi, mabasa e10:3. Haleluya. Ndima 25. Ngaitibatire nyaya yacho ipapo. Kwanzi zvino panenge pakati pousiku, Pauro naSirasi vakanga vachinyengetera nokuimbira Mwari nziyo. Vakanga vakasungwa vakavateerera. Pakarepo kudengenyeka kwenyika kukuru kwakavapo, naizvozvo nheyo dzeimba dzikazungunuswa. Pakarepo misuwo yose yeimba ikazarurwa, nemisungo yose ikasungunuka. Haleluya. Pauro naSirasi vakanga vasungwa, vachisungirwa kuparidza ruponeso kwavanga vari kuita, ndokuvharirwa. Vakavharirwa pamwe chete navamwe. Vanga vakasungwa maoko, vanga vakasungwa makumbo. Vakavharirwa kudaro, pasina kugona kubuda kana kudii. Kwaipa pakati pousiku, vamwe vavata, ivo vakatanga kuimba nokurumbidza Mwari.
vakatanga kuimbira Mwari nokuvarumbidza. Haleluya. Kwai vachiita saizvozvo, vachirumbidza Mwari, vachiimba nziyo saizvozvo, pakaita kudengenyeka. Pakaita kudengenyeka kwenyika. Pachidengenyeka kudaro, misungo yose yanga yakavasunga ndokubva yodambuka. Zvose zvakava zvakavasunga ndokubva zvodambuka. Misuo yepavanga vakavharirwa ndokubva yovhurika yose. Ndonge zvino vachisunguruka kuti vachibuda. Haleluya. Kwanzi murindi, munhu wakanga akavarinda, akaposa atozviuraya paakaona izvo zvichiitika. Wangopepuka akaona nzvimbo yose yangova bongozoza. Akafunga kuti vasungwa vose vatobuda havo vakaenda. Kati zvino ndinonozvitaura ndichiti kudii? Asi munoona vakarumbidza Mwari. Bhaibheri haritauri richiti vanga vari kukumbira Mwari vachiti nhai Mwari, deno matinzwirawo tsitsi matibudisa panzvimbo ino. Vanga vasiri kunamata vachiita saizvozvo. Kwai vaiimba vachirumbidza. Kwai vakanga varimo vakavanzwa vachiimba vachirumbidza. Vachiimba vachirumbidza. Vachiimba vachirumbidza. Haleluya. Saka munoona tiri mumwedzi wokurumbidza Mwari. Saka usaona sokuti wakanganiswa paminamato yako nokuti uri kunzirumbidza Mwari. Asi uri kutodzidziswa chimwe chidzidzo. Uri kudzidziswa chimwe chidzidzo chichakubatsira patiri kuenda mberi uko. Haleluya. Uchidzidza chidzidzo chokurumbidza Mwari nokuvatenda. Saka ndataura ndikati dzimwe nguva unofanira kugona kungozvipa nguva yokungorumbidza. Hausi kukumbira chinhu. Haleluya. Hausi kutaura nhunha dzako. Hautozvionise munhu ane nhunha. Hautozvionise munhu ane zvinomunetsa. Hautozvionise munhu ane zvaanoshayiwa. Asi uri kungorumbidza Mwari. Uchisumudza maoko ako, uchivatenda, uchivapa mbiri, uchivakudza. Haleluya. Uchitarira zvakanaka zvavari kuita mukati muupenyu hwako. Uchivarumbidza pamusoro pazvo. Uchivatenda nezvavakakuitira, zvavakakuita, zvavakakupa. Asi haungotariri izvozvo chete, unotongotarira nyangwe zvavari. Nokuti mumwe unoti kwanzi ine handina chandati ndaona chandakapiwa naMwari, saka handisi kukwanisa kuvatenda nokuda kwezvinhu zvandingati vakandiitira. Nokuti handina chandingati vakandiitira. Haleluya. Takataura mumasvondo maviri akapfuura tichiti maonero iwayo tisati tatomboenda kure, maonero akadaro haana kunaka. Asi nyange ukafunga kuti hauna chawakaitirwa naMwari, ingovatenda. Takataura svondo rapera kuti kurumbidza Mwari kuita sei. Chimwe chatakaona pataitaura kudaro chaiva chokuti kurumbidza Mwari, mukurumbidza Mwari unogona kungotsanangura zvakanaka zvavari, kwete zvavakakuitira asi zvavanongore. Hando kurumbidza Mwari kurumbidza kwatinoita nyangwe vanhu chaivo chaivo. Ndogona kungomurumbidza nokuda kwehanzu dzaakapfeka. Ndogona kungomurumbidzira izvozvo. Hanzu dzaakapfeka idzi hadzisi dzaandipa, haana kundipa hanzu idzodzo. Ndedzake, hadzinei neni, kudai handitorina. Asi ndiri kuona kuti dzaakapfeka dzakamunakira, dzakamugara. Ndomutaurira kuti hanzu dzangu dzakanaka, wakageza zvakachena, zvakanaka. Hazvinei neni, hazvina zvazvinondiita, asi ndinongomuudza nokuti zvakanaka, ichokwadi zvakanaka. Saka nyange una Mwari unogona kuita zvimwe chete izvozvo. Havasi musiki wedenga nenyika here? Havasivo vakakusika here? Havasivo vakatiunzira ruponeso here? Havasivo vane nyasha vakanaka, vane tsitsi here? Ingowataurira izvozvo. Havasivo vane simba here? Vana masimba akawanda. Ingowataurira izvozvo. Nyange uchifunga kuti iwe pachako hauna chawakawana. Haleluya. Asi tinoona zvakaitika panyaya mbiri dzataverenga idzi, kuti ava vanhu ava pavairumbidza Mwari kudaro, zvimwe zvinhu zvakatanga kuitika pavari. Saka iwe paunorumbidza Mwari saizvozvo, zvimwe zvinhu zvinotangawo kuitika pauri. Zvawanga uchitsvaka zviya nezvimwe zvawanga usingatozivi kuti unofanira kuwana, zvinobva zvatotanga kuuya kwauri. Haleluya. Nokuti Mwari ndiMwari vanoziva zvaunoda chaizvo chaizvo. Dzimwe nguva tinongofunga kuti zvatinofunga kuti tinoda ndo zvatinoda zvacho. Haleluya. Amen. Ndozvatiri tichifunga. Asi munoona tinoziva zvakawanda zvakadii. Tinoziva zvichauya mangwana here? Tinoziva kuti togadzirira sei mangwana here? Mwari ndo anotoziva zvatinoda chaizvo chaizvo.
Saka paunenge uchirumbidza paya unenge wavhurira mukana wokuitira madanha ose avangakuitira. Haleluya. Asi kana uchivakumbira uchiti dai nomandipawo dhora iro, dai nomandipawo mari iyo, dai nomandipawo mota iyo, dai nomandipawo imba iyi, hausi kuvavhurira mukana yakawanda, nokuti wangonanga chinhu chimwe chete chinogona kunge chisiri icho chaunofanira kuwana panguva iyoyo. Asi paunovarumbidza vanowana mukana wokuita zvese zvaunofanira kuwana. Haleluya, haleluya. Saka ndogona kupa muenzaniso waErisha. Erisha paakasangana nemukadzi wepashunemu, Bhaibheri rinotaura kuti mudzimai uyu wakaona Erisha achingopfuura nepo, akamuvakira chimba, akataura nomunhu wake akamuvakira chimba, vakamugadzirira imba yokuti agopfuura achipota achizorora. Bhaibheri rinoti Erisha wakazosvika aona aitirwa zvese izvizvi, wakazobvunza muranda wake akati, ndinzwire kumudzimai uyu kuti chii chaanoda chatingamuitira. Mukadzi uye akati hapana. Zvikanzi hauna zvaunoda kuti tinokutsvakira kuna mambo weguta here? Zvikanzi hapana. Haleluya. Haana chimwe chaakakumbira. Saka chii chakazoitika? Zvakasiya Erisha nomukana wokuchitsvaka zvaangaitira mukadzi uyu, zvaanga asina kutombokumbira, zvanga zvisina kukumbirwa nomukadzi uyu. Nobva wotaurirana nomuranda wake zvikanzi tinoona havana mwana, chiregai timupe mwana. Mukadzi uyu wanga asina kukumbira mwana. Imbofunga kuti mukadzi uyu akati ndinoda zvimwe zvokudya, waingopuwa zvokudya zvikagumira ipapo. Asi haana kutaridza kuti une chaaida. Zvakasiya Erisha ane mukana achikwanisa kuchitsvaka iye oga, kuzvionera iye oga zvaidiwa nomukadzi uyu. Haleluya. Saka ndo zvaunoita izvozvo. Haleluya. Regai tinyengetere, hatisati tapedza. Doda kuti murambe muinesu. Tichasvika panguva yekungorumbidza. Doda kuti murumbidze pamwe chete nesu, tigosvika tigonzwa kuverekwa kwerapsodi, tigowana imwe nguva zvekare yokunamata. Asi doda kunyengeterera iko zvino. Baba, nezita raJesu Kristu, ndoda kutendai nokuda kwoumwe nomumwe wabatana neni uye abatana nesu pamunamato umwe. Ndomuropafadza nezita raJesu Kristu. Ndomuropafadza nemweya mutsvene. Ndomuropafadza nenyasha dzaMwari. Ndomuropafadza norudo rwaMwari muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndomuropafadza, norayira iko ndichitaura kuti haana chaanoshayiwa mukati muupenyu hwake. Nezita ramambo Jesu Kristu, paanenge achirumbidza zita renyu, achikukudzai nokurumbidzai, zvinhu zvakawanda zvinoitika mukati muupenyu hwake. Hama dzake dzinoponeswa nezita raJesu Kristu. Zvisina kumira zvakanaka muutano hwake zvinogadziriswa nezita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai ndichinyengeterera wose asiri kunzwa zvakanaka, ndichirayira kuporeswa kwemiviri yavo muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Amen. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka. Morangarira kuti musvondo rino tinenge tina mufudzi Kristu zvekare, pamwe chete navashumiri vamwe wakawanda pachirongwa Praise-a-thon chinenge chichibuda pasvondo rino rese. Doda kuti mubatane nesu. Tichakuramba tichikutumirai kuti munogona kutibata nenzira ipi pachirongwa ichocho. Mwari vakuropafadzei. Ngatirambe tiri pamwe chete tichirumbidza Mwari, tichinzwa rapsodi nokunyengetera pamwe chete. Amen. Unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, unodzidzira zvakanaka, unoisa zvakanaka.
zvakanaka. Munodzidzira zvakanaka. Munodzidzira zvakanaka. Munoita zvakanaka. tinokugamuchirai pamunamato wezuva ranhasi watinoita tichishandisa bhuku reRhapsody rakanyorwa namufudzi Chris Oyakilome. Chidzidzo chanhasi chinoti kutonga mukururama. Shoko redu tinoriwana kubva kuna vaRoma 5:17. Inoti, nokuti kana nokutadza kwemunhu mumwe chete rufu rwakatonga muzita remunhu uyu mumwe chete iyeye akanga atadza wacho, vaya vakatora nyasha dzakawanda vakapiwa chipo chekururama chisingabhadharirwi vachatongavo muupenyu huno vachishandisa zita remunhu uya anonzi Jesu muponesi. Vana vaMwari madzimambo, mumwe nomumwe wavo ndimambo anotonga panyika pano, asi anotonga semunhu akarurama. Kururama isimba rinoita kuti munhu agone kumira pamberi paMwari, anomirapo asinganzwi semunhu akasemwa, achigona kudyidzana naMwari. Mweya wake wakarurama. Isu takarurama, ndiko kusaka tichigona kuvimba naMwari. Tinovimba naMwari zvakazara uye takashinga kuita zvose zvavanotirayira. Ndiko kusaka tichigona kuvakumbira zvatinoda, tinovakumbira takashinga, takamira muzita raJesu. Tinogonavo kudzika mitemo. Mitemo iyi inobva yatoshanda mumweya. Kururama kwavo ndiko kwatiinako. Hakuna kubva pana zvatakaita isu, kwakabva pane zvakaitwa naJesu. Saka takarurama saivo. Iwe wakanga usina chawaita, asi Mwari vakangokushambadza semunhu akarurama, vachitotaridza kururama kwavo mukuita izvi. Izvo ndizvatinoverenga muna vaRoma 3:26. Inoti, kuti kururama kwavo kuratidzwe panguva ino, kuti ivo vave vakarurama nemuraramisi wavanenge vagamuchira Jesu. Hareruya. Kururama kunotiita vana changamire, kunoita kuti tigone kutonga. Iwe hausi munhu akakurirwa, wava muna Kristu Jesu, saka unogara uchikunda. Johani akanga achinzwisisa izvi. Tinoverenga mashoko ake muna 1 John 4:4. Akati, vana vadoko, imi makazvarwa naMwari, saka makakurira mweya yose iyi, nokuti ari mamuri uyu ndiye mukuru akadarika uya ari munyika ino. Mwari vakarurama, ndiwo hunhu hwavo ihwohwo, vakaisavo hunhu uhwu mauri, ndiko kusaka wava werudzi rwavo. Saka wava kugona kufunga savo, wava nemaonero avo, uye wava kugona kutaura saivo. Wava muna Kristu, saka wava werudzi rwaMwari. Ndima yatavhura nayo yati, vaya vakatora nyasha dzakawanda vakapiwa chipo chekururama chisingabhadharirwi vachatongavo muupenyu huno vachishandisa zita remunhu uya anonzi Jesu muponesi. Iwe une nyasha dzawakapiwa. Nyasha idzi dzinoita kuti ugone kutonga Satani, dzinoita kuti ugone kutonga zvinhu zvenyika ino. Mambo ane matongero anoita, anongoita zvekutaura chete, anongodzika mitemo. Izvi ndizvo zvatinoona muna Muparidzi 8:4. Inoti, nokuti shoko ramambo rine simba, ndiani angati kwaari munoiteiko? Saka wava kugona kudzika mitemo. Mitemo iyi inobva yatoshanda mumweya. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri muna Jobho 22:28. Namata uchiti, Baba vanoyera, Baba vakarurama, ndinokutendai. Makandipa kururama kwenyu, saka ndava kugona kumira pamberi penyu. Ndinomirapo ndisinganzwi sendine mhosva, ndisinganzwi sendinosemiwa, ndisinganzwi sendisingakodzeri, ndisinganzwi sendine mhosva yandakapara. Ndinotonga zvinhu zvenyika ino, ndinozvitonga semunhu akarurama, ndichiita kuti zita renyu rikudziwe seraMwari. Ndinogara ndichikunda, imi muchionekwa pandiri, muzita raJesu. Ameni.
tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional, subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. So